Comrade Bob Sugeza waya panguva inoi vachiintensifya mashutdowns aripo panguva inoi. Panapa tinoona Bob Sugeza ari kukola afo maprotest achiti aiwa, let us shut down Zimbabwe, kuti the leader Emerson Mnangagwa negovernment yavo pamwechete the ruling party ZANU-PF vaone kuti havachadikanwi nevanhu. Panapa last night tinoona Bob Sugeza anouya achiti aiwa, people must stay at home just because vanhu vari kutsvaka Bob Sugeza vari kuprotectiwa nema-armed bodyguards. Subscribe like on the bell icon. Tipinda paendo yeBBC vanoposta Bob Sugeza muri kuona mudanyira chiti checkpoint. Comrade Bob Blessed Sugeza is calling for people to stay home and avoid finding themselves in crossfire because Gananda, he said they are looking for are protected by armed bodyguards. Thomas Karubuda panapa talk na Comrade Bob Sugeza chiti aiwa, people kuti vasa include mu crossfire. Panapa it seems like Bob Sugeza pane ma-attacks akaplana ada kuita at some certain individuals achiti aiwa, imi sema-citizens kana muchinge maripota to duty mukaenda kubasa aiwa munenge muchizvisa pa-crossfire just because vanhu vari kutsvaka the people he is looking for vari kuvaprotected ma-armed bodyguards. So ma-attacks kana achinge atotanga aiwa zvinogona kutokera zvoya kwamuri ma-innocent citizens. Machokwadi panapa tokwa na Comrade Bob Sugeza vakanema a number of people vakaita sana Martin Rushwaya ana Wicked Uchibva and the likes. The list is endless. Panguva ino achiti aiwa ndo vanhu vari kukonzeresa kuti nyika yeZimbabwe itambure. Bob Sugeza ari painhau yakanaka achiti aiwa, ma-citizens of Zimbabwe they deserve better. Kana muchinge makuopareta mungawana upenyu huri nani, mungararama zvakanaka. Kunyange panguva ino takaona kuti aiwa even the government yakaresponda through the Public Service Commission pamwechete the ZRP police vachiita nama-workers kuti vese vari kunongoda kunosapota Geza aiwa munenge muchitouya panapa mutoratidza kuti aiwa imimi you are not ma-true government workers. Ma-consequences aiwa andozoya pamuri. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pindai comment section medu udze mafunguro enyu. Subscribe or like on the bell icon.